President Hakainde Hichilema, president wekuZambia, waichansogea vachigwadzisa vanhu vaya vanoti he is an American puppet, kana kuti aiwa anenge achitumiwa neAmerica, kana kuti America ine some military investment yainouya ichiita nyika yeZambia pamusoro pemashoko anobuda achipublicisa achinyora. Sanapenda mashoko anobuda nyokwa pana panobva subscribe like kutamba pay icon. Hakainde Hichilema anopinda muzvananidzo ronyora chiti, we extend our warmest congratulations to the government and people of the United States of America on the election of Donald Trump as the 47th president. The historic achievement of being elected as the 45th and 47th president of the United States is not only testament to the confidence of American people have in leadership, but a demonstration of the free will to choose leaders. We have fond memories of President Trump, his solidarity and support during our most difficult times, but then in the opposition. We therefore look forward to continuing and strengthening our bilateral cooperation and deepening the ties between our two nations. Hakainde Hichilema, the President of the Republic of Zambia. Thomas Fanudanyura Panapa, Ajita Aiwa, Isusu, we are going to work hand in hand with you. Tunamke vana chachitara zvanuda achiti ya American puppet kana kuti pane zvaunoita kana kuti pane ya making it a security threat kune mamwe manyika countries ari muSouthern Africa. Panapa anyaswera akafema achicongratulate chifara chiti aiwa makatotibetsera patanga tichiri opposition, tisati tapinda pakutonga tichiri kuziva kuti aiwa Donald Trump akatibetsera zvakanyanyisa. Mashoko anouya achimukongratulate achiti aiwa hazvingoratidzi kungoti mawina, but anyazoratidza kuti zvinoratidza kuti kune marights evanhu anogobewa emavhotsi avo, kuti kana vachinge vachida another new leader aiwa mavhotsi avo they count. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musama subscribe or like, don't turn on the bell icon.